matombo ese ekufushira mukatanga ari kunze, mabhonzo acho akaunganawo pasaidi. Chatisina kuona iyi musoro uyu, takaedza kutarisa hatina kuona ichi. Mukati moguva umu maitoratidza kuti mune chinhu chadhonzwa kupi kutonera. Vanhu vari kufungidzira kuti vakachera paguva apa, ndiri kufungidzira aripo anga achichera goridhe mugomo. Makadiko vatariri pano paHasha TV. Nhasi tiri kwaMutsakanyi village mudunhu raChangamire Makope. Gomo riri kuseri kwangu ramuri kuona vatariri rinonzi Mvuma. Mugomo umu mune zviitiko zvinosuwisa kana zvinokatyamadza. Mune mapfupa akawanikwa imomo mushure mekunge pane vacheri vegoridhe. Nyaya idzi dzichange dzichitongwa mudare raIshe Makope. Ngatirambe takatarisa kuti tinzwe zvizere, asi pari zvino ngatione hurukuro yatakaita naSabhuku Mutsakanyi. Kana uchida news dziri up to date, wangu paHasha TV ndo the best entertainment riti kubva kumarutivi, mana ese muZimbabwe paHasha. Ini ndini Michael Msakanya, Sabhuku Mutsakanyi village. Musha mangu mune zvakandivhundutsa nemhuri yese yemusha chiitiko chakaitika. Musha mune vakuru vakavigwa kare pasi chigare nevakuru vangu vachiri vapenyu. Munhu guva iri ndera mukonori. Mukonori akakurana nasekuru vangu anaajima Mutsakanyi vachitamba vese. Afa panguva yake yekuti wafa akanovigwa pabako. Bako iri bako guru rinozivikanwa mumusha umu nevatenderi vese vekwaJohani vekwaMutumwa. Ndipo vaitohwanda kana mvura yanaya ipapo. Kana isuwo taiti kana tichifudza mombe kugomo iko kumvura kana yava taimhanyira papi pabako ipapo. Saka zvakazoitika ndezvekuti gore razofa Mutumwa, vakavigwa kugomo ikoko. Saka pabako iri, paguva iri pabako iri, panhu paishandiswa nevanhu vechechi. Saka panga pakapfumbira. Hatina kuziva kuti akaendapo achinochera guva iri ndiani. Saka zvaitika izvo vanhu vaitsvaga huswa hwemanese efodya. Ndiye vakaona guva rakaita sei rakashama. Ndobva vandizivisa. Vandizivisa ndakaenda kuna mambo achiri vaMakope vakatisiya. Baba wacho hapana baba. Ndikavataurira ndo dambudziko riri kumusha wangu kuno guva rakaita sei rakafukurwa. Vakangoti ndazvinzwa, asi havana kutuma kana munhu akauya kuzoona. Ndikubva tagara. Vechechi vakauya vakaita chechi yavo kugomo ikoko. Ndikaenda ndikavati munoshuwa kuti muri kuita chechi here guva iri rakadai. Gurupu randarakasangana naro rachera harina kundipindura zvakandigutsa. Ndokubva tatenderera gore rese. Razuya rimwe gore rechipiri ndipo vakatanga kuti vada kuita musangano wavo kupi kugomo ikoko. Ndipo ndakati inini pane vanhu vomweya here pakati penyu. Zvikanzi nguva aripo. Ndikati hamusi kuona here kuti nzvimbo yacho yakasviba yamunoda kuitira musangano. Zvikanzi yakasviba nei? Ndikati kune guva rakashama. Zvikanzi kupi? Ndikati pabako apo. Ndikubva taenda ndobva ndanovaratidza ndobva vapaona. Panapa vanhu vakachera bhutsu dzavo dzaitooneka kudhindika. Hapana chinodisturba kana ukanitsikapo. Inotogara kana gore rese rinopedza tsoka chakadaro. Ndobva tavatarisa. Mukati moguva umu maitoratidza kuti mune chinhu chadhonzwa kupi kutonera. Chinofanira kunge chiri chimuti chakabhenda. Ndobva vati manje teita sei? Ndikati ndaida kuti mufushire guva iri.
zvikanzi manje isusu takuita sahwira wani womunhu wako. Ndikati kana zvichitokwanisika ivo vanhu vomwe anga vatiprofitire kuti pane chakaipa here guva rakafushirwa. Vakataura vakati aiwa hapana chakaipa, iye muridzi ari kutoti ndita siya mandigadziridza. Ndobva vanditi ko zvinhu zvokushandisa ipapa tinozvipiwa nani. Ndikati naapa ndatozvipira ndini nokuti ndini muridzi womusha, zvamunoda zvese ndinoita ndinokupai. Ndobva vati toda hupfu, tinoda huku 2, tinoda mari yekuti titenge sauti nemafuta. Ndobva ndavapa zvinhu izvi. Vakatoenda nevanhu vavo ndobva vafushira guva iri. Ndobva vaita mabiko avo avaida kubika ndobva vadya. Ndobva ndaenda kune tenda ndikufushira kwakaitwa guva iri. Vanhu vari kufungidzira kuti vakachera paguva apa, ndiri kufungidzira aripo anga achichera goridhe mugomo. Mukatarisa dombo iro rakareba iro pane pamwe pakatsuka dhaga apo nechepapapa pamusoro pegomo kapo pakaderera apo tichienda uko. Apa pachena apa paripo pane uswa huniko hwakatsuka here kana kuti iniki idhaga raicherwa kupi maeni yacho. Kanzura wangu auya mahere, ndakamutaurira tikaenda tese netsoka pai ipo pai. Hatina kuona pakacherwa maeni chaipo pokuti munhu ari kupinda pai pasi. Vaingodhura vachingojidibura matombo achisara ari bvu. Ndokubva ndamuti nini hapana mumwe akachera, ari kudhura apa ndiani? Ndiwo uyu madhero. Tabva apo ndobva maera mheta akafonera nani uko, ndobva akauya nhingi ekumainzi vari 5. Ndobva asvika kumba vachindibvunza. Ndokubva vandibvunza ndikati ndepadenga apa. Ndokubva tafamba tese kunokwira papi pagomo apa. Ndobva vaona ivo vakati hapana chakawanika pano, kungochera chete kuti ari kucherera anogara kupi. Ndokubva ndati kateedza karodha katinosvika pamba pake. Ndobva tadzika ndobva taenda kupi kumba kwake. Ndobva vasvikomubvunzana. Akaita nharo madhere achinonzi tipe tsamba yekuchera zvauri kuchera neakakupa mvumo. Saka adaro panga pane mumwe akafonera, ndiyo nguva ana nhingi zikanzi aiwa ndiri kubvakacha. Unobvakacha mune musango. Avanza ndezvanga dzichiitika kupi kunoko, kuti tizive chaizvo kuti pane zvakawanika apa hapana. Asi pakuchera uko vanhu patakatoziva kuti vari kutsvaga guva rani, matombo ese ekufushira mukati anga ari kunze. Mabhonzo akaunganawo pasaidi. Chatisina kuona musoro uyu takaedza kutarisa hatina kuona ichi kuti achioreka chisikaro ichi hatina kuchiona. Ndikuona muguva umu makadhonzwa chino tonera chichidhonzerwa kuchena. Bhutsu dzakangodhinda dzakajitikira pai muguva mukati. Zvakanaka. Isusu takambonzwa mashoko zvichinzi pane vanhu vakambouya vachikukumbirai vachiti varikuda kumbotsvaga goridhe mugomo iri rinoyera ndanani. Akauya achindikumbira zvegoridhe. Ini handina akandikumbira, asi kunze kwaiye madhere ndiye akauya tikatomudainza padare pana vanhu vakazara. Titaure chinangwa chako chauri kuda kuno. Akati ini ndini madhere, ndine bhuku repasonderi rukwarurungai. Tikati ko wadiko kuenda iko kuye kunogara. Zvikanzi aiwa kunoku
toda kuchera goridhe ndakapuwa mapepa angu. Asi chinangwa changu ndechekuti vana vemuno kuti vapinde basa kana ndakuchera goridhe. Zvakanaka. Mubvunzo wechitatu. Tanzwa muchitaura nenyaya yemidhindo yebhutsu. Makati midhindo iyi tinenge takacherechedza takaiziva. Mungave muchifungidzira kuti midhindo ingave iri yani? Midhindo iyi madhere ane yake bhutsu iripo ipapo. Handitika. Pane vakomana vakanga achishanda navo vakazodzingana varwa pagurupu racho iroro. Dzimwe bhutsu dzavo dzanga dziripo. Imwe iyi yaita kunge saizi 8 kana kuti 9 yainhingu mudhindo wacho wanga wafanana wachiko. Patakazomuona apo ndiyo bhutsu yanga akaita se yakafanana naiyo yanga akapfeka. Saka zviri kududzira kuti mwana wachifu uyu mwana wake ndiye wamukaona bhutsu yake yakadhinda ipapo. Ndizvo zvamuri kutaura? Ndizvo zvandiri kutaura. Zvichireva kuti bhutsu iyoyo futi zvakare ndiyo yamukazomuona akapfeka. Bhutsu iye tamuona uko ndichibva uko ndiyanga akapfeka. Uyezve ndiye munhu wamakasangana naye mugomo iroro. Ndiro gomo iro takasangana naye. Saka ndedzikurukuru dzamukambokurukura masangano? Hatina kukurukura, ndakatongoti nini ko kana muchibvakacha kumusha kwevamwe hamutaurere kuti muri kuuya kuti tokugarira tikutambirei. Zvikanzi aiwa ndiri kungoona zvangu nyika ineyi kuti yakamira sei. Pakutanga takamuona ari wegani, vakazomuona kechipira anga ana achiyera. Amai vai. Saka zviri kureva kuti vamakaona nebhutsu dzamukaona idzi dzakadhinda idzi dzine vanhu vamukaona nemaziso ndo vamwe chete vakabatana nevanhu vanonamatira mugomo? Ava vakomana ava havanamate mugomo, vaishanda navadhera. Vanhu vake vakatotsvaga kuti vaita sei achiti vari kuchera goridhe. Amai ava ndivanamata mugomo achiyera. Achiyera vatinovaziva vachifamba namutumwa. Achiyera vatinovaziva vachinamata chachiyera. Ndivozve vakawanikwa vari mugomo naJakobo. Newe uyu pangu zuva rachiroro uyu madhera anga asipo. Kana vaizosangana aizouya, asi vanhu vaizivana zvokuti vaifamba vese madhere nani naJacob. Saka imimi muchiona chimiro chakadaro ndeipi tsvagiridzi yamukaona kuti ndakafamba zvakadai zvinhu zvangu zvinobuda, sezvo mambotsanangura muchiti ndakamboudza rimwe gurupu rakaona kuti imimi muri kunamatira hamusi kuziva kuti gomo iri rakasviba here, pane guva rakafukunura. Ndeipi imwe nzira yamakazoshandisa kuti zvakare kuti kwanise kubetsereka mugomo? Ndimi sabhuku wegomo. Ndakaenda kubare makope vakuru vasiya kuti vafa. Jacob ndiye akanga apa chinhani, ndobva tamuudza tikati kumusha kwedu kune bako rinoguva iri rakafuku. Haana zvaakapindura. Ndakanga ndina girini rechaka ipapo. Tikaenda kwarunga namajengwe uko kumugano uko, auya Jacob atidainza ikoko. Ndobva ndamutaura ndikati guva rakashama uko, muri kuti kudiko nazo. Toda kuti tiende munoona kana tichirifushira todainzira vanhu vauya tifushire imuripo chihani mudunhu. Manzwa haana kutipindura papi ipapo futi. Tikubva ndati kumanjini ndeita sei, ndopatakagara tagara igore rese rakatopfuura apa pakashama. Vanhu vakusvikira kutya manje kuti vanoda kutsvaga huni kana vane mombe
vakanga vagutya kupi ikoko. isusu tiri kundimo manga makaiswa micho. Pakuona kwangu izvozvo ndezviri chokwadi. Vakarasika kuti pana pakapfumbira guva iri ramukono riri. Vanogona kunge vachifunga kuti iguva echinyowana asi guva iri ranga riri tsaru. Kupfumbira kwokuti sepano pajairika maningi, vaingoti kana vachiungana vana adiki vanenge vachitamba zvavo papi ipapo. Saka ndezvigwa ramutumwa riri nechepadenga, padenga chaipo pekuti iri riri kuno pasi kuno zvekuti kufamba vakarasika ndobva vachera iri risiriro. Saka zvichireva kuti vanhu mahunwa taurika kunzi kwakacherwa nechokwadi naizvo. Kucherwa kwakacherwa asi vakachera guva risiriro. Vachida ramutumwa. Makuva ari mugomo muna ere mukonori. Mamwe makuva acharimo handazivi kuti iri ndirani. Ipo pacho parushanga pacho ipapo panosvikira mapostora pane makuva aripo.